Icho ora ndikona kuti pakabari wa mara kunda karisika la right yeah mhm you've been off and on Zimbabwe ndikona madzoka manje muchabuda kana makunakirwa mune munhu yeah Zimbabwe is my nation is warm and America is also warm so I have to balance it ridiga right so to start with the gym I'm seeing these days you are a bit too visible especially on the political issues in Zimbabwe. Yes, yes. So when you grow up to be my age you start to understand that it is not the parliament that puts the president into power but it is the citizens, it is myself. Takura makora ndainyunyutongo president kuti apa president angakanganisa pana nombogura ndakavota. So growing up you then understand that the power we have as citizens is you have to choose the president that you believe in and you have to put him in power. President Mshandu wedu sitistompa basi tistomvotela kuti stand as a president. That's what I thought of and I said inini I'm looking into 2023. Right. But after my elections ndovoterani. And the person I saw worthy was of course our president E.D. Mnangagwa. Makashatisa chiro chipi, what made you get to that decision? I looked into Zimbabwe from the time it was to the time President E.D. got into power. What he did, what he managed to do. Any two things is all these years kune parliament yairenda na national renda parliament house yeah chi building there just chezimbabwe just chedu president wachipinda waka investa mari kuvaka parliament house I've been there and ndakanoiona iri kubva kutaba then yes it's been there since but you look at the progress from the time E.D. got into power. Number two, check ama roads. Ndakakwara baba ndikaita bitterness indamba ndise maroads asingagadzirwa takarwa poto ndikakwara 2012 but now maroads arikutenge makapets arikubuda. Right now Zimbabwe is the fastest growing economy in Africa right now. You have been into international countries. You are one of the most exposed Zimbabweans that I personally know. Yes. If I'm speaking of exposure, no one can. Is that not the best thing that any government should do? Just fix roads and make sure but that roads work. But basically, you end up Malawi. South Africa. One equity, my photos are good as it is. I was driving from Johannesburg to Johannesburg. My photos are around the country. I'm from South Africa, and my photo is because consistent and maintaining is the job. And this president of Kenya, because I think I'm going to ask me to pass a president, but I know I'm not making sure to do anything. So, looking into those things, but if one of them is not believing, we catch a shit. But now we talk there. I got to why trying to get somebody who can. When there is someone, I would just don't we deserve better and more. Look at any answer. You should have better and more. But I said, like in South Africa, when I saw the road, I was able to pass your job. I was going to get it. And the certain that was there would immediately be safe for president. Right. Correct. But I remember who's with us, I don't visit it. That's the point of that's my main point. How about more and better? Saka more and better chat kwa kana tinge taona capacity yemwe munhu. For example, ndakambotarisa vese vada kuita ma candidates ema president. Right. Ndakatanga tasa baba boots dzakapfeka. Hembe dzakapfeka. Kuti kuita izire dzakawanika. Kuti ana chokwadi. Watch. Ndita serious really. Ndakatasa watch ndakatasa mota dzakufamba nadzo. Most of them ndandi nawo mudara. Hapano ndisina morese. But ndakamutasa mota dzakufamba ne team ndakanoti ha team ina fundi. Bachokwadi. Yeah. And a team and a plan. And vakatorwa mare yakaita kune dada papa. Anzi mare yakaita kune mwawo. Kana yakatorwa. Havana mare. Yes, ega. Ndara pane zvinhu. Pane zvinhu. Ndau kuti mundipindure. Kune toma pati. Kune iri kutongwa. Iri kutongwa. Ewa kuna pati iri kutongwa ayo. Aiwa kuna pati iri kutongwa. Inini ndakati pasho ndari kutongwa. Zvikuri kuti pane vanhu kutonga. Aiwa but you want a passion ari kutonga ndini mukuru passion ari kutonga ndini zvikuri kuti pane ari kutongwa. Do you want to be ruled or you want to be led if you are to be a part of a citizen? Now this is difference of because I believe you want to be led, not to be ruled. No, you want to be led, you don't want to be ruled. Would you want to rule? Do you want to be led? Yes, man. Muno tonga sa baba umbe ndotungamira kwanga kutongwe.
kutunga mera ndokutonga kwacho ana zvitongi sungutongi munodzere ndikashuva andofara mukadzi wangu kuti kwaya zvadzi yake mukadzi enyu munomudzere kuti handidi kuti tamenesha madzi churume nanoti anongoita zvaanoda newangu wako ngaite zvinhu zvakanaka zvinosimbisa marriage yedu yabari kanani vakakombana vakakura navo kwa primary munomoti vomboda mbobuda tozvitoka mangwana aiwa kuna zvakada ndokutonga vanotsibirwa ndokutonga inini mai ropa rangu ndinokwa kuti ngaafare zvake ngaite zvi afare kumurora kusi kuti atomuchere right kusiyana kwekutonga inini ndokutungamira it's the same thing. It's not rulership. It's the same we thing. Want leadership. Okay, let's beat it like this. Yeah. And if you can beat them, join them. Mukuru, mune makore mangani mimi. Mijiti, wangawabi bashigaru, wangawabi bashigaru. Wanubati, yeah. Kumbefa election, yes, wika. Zabirirwa. Tabirirwa. Go ahead. My election is, Tabirirwa. Matapane teme, maiti mchitokuro we mimi. Maiona uta, uyu, alipo, ane zwaikani. Aiyo apano ndo kuti akakanya munhu anofoira pakugona kwake unesa nokona no I'm referring back to the beginning of the president when he president Mugabe yes president Mugabe ane pawaini kugonera nepano pawaini ndo pandaona pane pane ka scratch kuti wasiasa scratch ah munhu munesa ne scratch mune scratch mune scratch a idiots ndapo okay ngati mbodzigera kuna Mugabe ndichasvika kungu na idi ma scratch a Mugabe angakamira seka onero anigati maskrecha wangakamira se but wangwatsatiratika wakapiwa nyika yeZimbabwe yakakweshera kondera because remember kuti tataka colonized for over 1000 years and it's correct iwombo wangopinda I think for about 25 years into power saka kuenda kunochinwamura chinja chakaondomorwa for 1000 years mawani sangati wanzwise plus president Mugabe was a founding president right Ndiye kuti unokwana kuita chitororo chaje kuti munomunyika atidi magere atidi mabanana muno andizi president Idi doesn't need to come and say atidi zvakadoitwa saka it's not easy with a foundation ndopa ikweshera mukuru kuti foundation ka yakaoma pano sa window level saka mutoro unawo wangosinomira mushaka